Nelson Chamisa onzi ogaina popularity kunyanga kasiya bato re-Citizen Coalition for Change. Otonzi ndo zvakatoita kuti pamasurveys ari kuitiwa ndo zvakaita kuti zvichionekwa kuti aiwa vanhu vatoramba vachitotevera Nelson Chamisa achiperi muchemuno reZimbabwe. Sanapinda mashoko kana update yabuditsawo ichitaurwa panapa naPromise Mukwananzi. Ndotibva wasubscribe like utina on the bell icon. Vanonesa unoziva Promise Mukwananzi ndiye ava spokesperson waNelson Chamisa achiri kuTriple anouya paendo pake onyora achiti recent survey shows President Nelson Chamisa sagging in popularity and influence. The report says his popularity and influence have increased since leaving the Citizen Coalition for Change Zimbabwe. In addition, citizens' trust in him has seen a significant increase, further commenting his legitimacy as the authentic citizens leader and political campus. Domashaka munobudisa alingwana Promise Mukwananzi anobva posta picture vaNelson Chamisa aiwa recognize vachiti vaNelson Chamisa ndo vakabata nyika yeZimbabwe mupolitics. Vanhu vese vana Nelson Chamisa, vanhu vese vari kutemba naNelson Chamisa nokuda kwokuti trust yevanhu muna Nelson Chamisa yakutowedzera kunyangwe vakabuda mubato reCitizen Coalition for Change. Kutobuda kwavakaita watita kuti vanhu vatobvisa confusion yavo kune vanhu makava kana kuti vanobetreya. Tiudze mafungiro enyu pine comment section medu. Musanga no subscribe, kulike, turn on the bell icon.